madeko nemuzuva ranhasi hangu zvandangosangana nazvo mura to the rarest vaita live yavo yainakisa sikamboiti regai mbotanga ndati kuti analysis yangu ndoti zuro muswe svondo I don't know why zvinhu zvaita sekuti vanhu vazhinji vanga vachiita vari kuita kambo for munhu waMwari. It's an analysis. I'm not saying ndo zvaitika nekuti pekutanga uya anozviti mambo ndini uya wakaswerera muhere wese wezuva achita go for munhu waMwari kusvika munhu waMwari wazvidani no, sometimes it's not even worth it kuti munhu usuro chaseuta mapitse nevamwe vanhu ndobva wasiyana zvaunazvo nekuti anozviti mambo ndini wachoni haiwa anga akatozvigadzira kuti no kusvika kumapena tosvitira mapena ndozvandakanotisa we don't know. Tochibva ipapo mura maititi vakaitawo live yavo vaita live yavo paya tobva vati inandi kureva nhema njodzi yakaitika kwabhuti Girimbi ndakangodzidza zvimwe zvinhu kuti kana uri mbinga a true mbinga you are supposed to build houses number 1 in your own country mansions ndokutaradza kuti ya mbinga number 2 bhuti Girimbi vangu anzimba yavo kuJonugu ndozvada kwavo zvikanzi kwavaenda kwese vangu vangori nemaasset zvino imimi kana muchiti mupinga munogara kuma international countries apa manje pambasina kuti wasita zvakare dambudziko ndoraitika iroro kuti maselebhu ekwedu kuZimbabwe vanotaura nechidimikira munhu ndaona hangu tinandi kuita zvekuita beat around the bush pekutanga wambodero kuita zvekuvandira asi as time goes on aiwa vazoguma kutadza kutaura live and direct nekubva raisa nemufananidzo kuti nhau yacho kwaya kuenda isina dangerous ndobva chimura vataura zvavo vachita nameless person kuti kana uri kuma international countries unofanira kuti ngotadza kuti uya mpinga but une zvinhu kupi kuZimbabwe une pekusvikira zvakare kuZimbabwe une mbacho ndisezoiwo chiti iwo unongochihaya mota saka who is hiring cars in Zimbabwe right now mpinga ipi iri kuhaya mota kada hatizivi tatakafunga kuti vana siwikine impinga kaidzi ndivanhu kwazvitova zvibuda nezvitsupatsupa zvemali kuti vakanzi vakabuda ndachihaya mota I don't know vanaekera ava vana maiekera vanahaya mota I don't know zvakare ndi munhu waMwari chabva kutegwa I don't know zvakare ndinenda tapukere vedu nekuti mpinga dzinoenda kuZimbabwe dzinenge dzazvekuhaya mota dzakawasa pamwe hatizozivi mazita avo muona manje we don't know them even mukomana wekupfeka hanzu chena vanenge vaita futi zvekuhaya mota uyu wekupenda musoro zvakare muchena waita futi zvekuhaya mota vanhu vanohaya mota vakawandisa ndobva kwanzi yes instead of kuhaya mandi kutenga mota dzacho mosiya muno nedzimba idzodzo kuna pekusvikira zvamuri mpinga akati nangu handisi mpinga asi nangoti kune mpinga idzodzo dziri kutenderera mumastreets nemumaavenues nekumasabhabha dai dzachingadzimba isatizevi tiiteda kweri asi vasitaura zvakare kwanzi muchashaya pekuchemerwa muchadochemerwa kwana mai guru kana kwana mai nini kuhama timuraa vachanzwa iri kudzidza malessons akawanda panguva ino yani yakarorina zvikanzi maitita hanzi mpinga tengai dzimba kuZimbabwe Sabosi G zvikanzi nevanhu guys that's not me who said this comment section vanhu ndobva watangodadza munhu waMwari Java I don't know why kunoratidza kuti zuro svondoka it was not day for munhu waMwari Java I don't know why but zvanga zvakavamomotera kumacomments uku vanhu vachingovananga and let me just apologize pane zvandakazoona kumacomments aitikwa nevanhu tisingazoti issue yakati inhema dzaitangwa nevanhuwo kuda ngowatisa munhu vanhu vanogona kuchitanga chifinhu chaichecho vanochiita vanhu zvikanzi nevamwe zvakare chitisori kana zviishuwa unzanzi vakadigwa mataka ikoko kupi kwamutare I apologize for that act yakaitwa nevanhu vakazvita izvizvo you never know kuda vaida kuti ase ngowatisa munhu ngosvodedza munhu but I don't think kuti it was good kuti vanhu vangu vachidero zvazvo zvikanzi nevamwe in as much as people hate this woman nhasi ataura chokwadi hake apa respect vamwe avo zvikanzi vapedza masports maiti mpinga yemachokwadi isina kana Honda Fit muzimu you guys mozavachika tikambohoma kunga vanhu kucomment section vatanza kuti munhu waMwari Java uyu mota dzakuti akwaya idzi akatasa kuti kwaya asi chokwadi tochiziva kuti mota idzi dzimwe dzani ndedzake kaane mashares mukambani iyoyo that's what I read mumacommент section
saka I don't know kuti vanenge vane makambani avo but havasi kuda kuzikona kuti vane makambani here. Muona manje ndinenda tachipwere zvikanzi hate is a very strong emotion and word vedu don't waste ma emotions ako kuvanhu vangu vadira zvikanani ndi munhu wamwari passion akurehwa apa hakuna mumwe tikati why though zvikanzi asi osi here nevamwe zvikanzi ende ndiye ari kutaurwa zvokwadi mataura shuwa wonga hatiziviwo zvikanzi mumwe who else zvikanzi vanenge vatori nedaka nani nemumwe mwari Java. But that guy has an American citizenship. He would care less about buying a home in Zimbabwe. We don't know. Zvikanzi but kumba mukuru ndo zvakataurwa nani na Putin kuti Africans put out there but you will be paid back home. So unotoona kuti zvakadhakwa vanhu sure wataura. I know, but to tell you the truth, once you get an American citizenship, why would you want to come and invest back in Zimbabwe for the real why? We don't know. Vanhu vanoona nemuono wakasiyana-siyana. Kasingareshi ndinge ndakamboita sekuunzwa munhu mwari pamavidhiyo avaitaura. Sikazoti vaijoka here kana kuti vaida kuti vanhu vataure kuti hanzi vaiti if all goes well. Interview vakaita nasichabvara vachiti maybe in January he will be packing his stuff vachizokera kuZimbabwe. So handizoti staff yemagitare here, staff yecompany here, or staff yekuti vanenge vakuta relocate kuZimbabwe. I don't know, I'm not so sure ipapo ndinenge tapwere. Zvikanzi saka unenge usiri mpinga yemashuwa here. Zvikanzi unenge usiri yemashuwa unenge uri yekunyepa. Ndivamwe vati we don't know. Vanhu vakatanga kuti sei vakatanga kudzoserana nekuda kwaizvozvizvi mumacomments vanhu vadzoserana. Zvikanzi mungavenge henyu asi apa ichi chichokwadi chakanyanya mpinga uto dzemashuwa uto investors where they stay. Nekuti kune kwangwanzi hanzi vanhu vanochinjasa mahotera kuti wabva apa waenda apa neapa wabva apa waenda kumahotera uchinjasa instead of buying a house. You never know. Pamwe vane dzimba dzachoni kuda vari kudzita rent out instead of kugara zvavo ikoko. We don't know. Muona manje zvonetsa. Zvikanzi nevamwe zvakare ingataura wega wani kuti they invest where they stay. Saka kana munhu achigara kuAmerica oda kuti aite sei vamwe avo. Zvikanzi even if you stay for one day, you stay, a stay is a stay, especially kana uchitombodzoka kunyika yako chaiyo. Musiyei nemari yake chirakaita zvekuhaya handiti panoshanda mari pakuhaya here kwachoni ikoko vanhu vangu vachidero. Zvikanzi nevamwe hapana ataura zita remunhu and everyone is entitled to their own opinion. If then that's what you feel, then no one is going to judge and no need to be your feelings in your feelings dude. Vamwe avo kana kwatanga kuudzana mashoko. No one is on a boss G level. Nevamwe avo vamwe ndo kuti zvakare why do I feel like she's challenging kuti Passion Chivimbi to build a house in Zim when she already knows he won't. Zvikanzi me too. Zvikanzi building a house question mark. Zvikanzi that's a simple mistake, professor. I'm sure you know how the predictive texting is. Zvikanzi bo vanhu vachicorrectana. Zvikanzi one anoti anayo kuBorodale. How true is that? Zvikanzi stating effect though won't or I haina basa mpinga we had one. Dzidziso kuna naekera avo. Uyu wapinda nemafilling session mambondini iko zvine zviya kunzi mamboduteza mezvinorevei. Zvikanzi bless yemahebs ka vari kutsvaga mafollowers kare I don't know. Zvikafamba mushe torara pano 2-0 vamwe avo. Kwete mbijana ka ndaichofunga kuti munhu akadzikama izvo pakaipa. Saka kana arambe zvikanzi kana akademwa aramba akanyarara here. Zvikanzi sarenda dzinotodena wena nevamwe avo. Zvikanzi take team pakaipa. Zvikanzi nevamwe munhu wese anoda kuvaka kuzimu zvokwadi. Anzi asi munhu wese anoda kuvaka kuzimu kana kudzira vanhu nhema dzavo. But vamwe vakati nemi vakaiwo. Zvikanzi asi ati haasi mpinga mazvinzwawo here. Zvikanzi yes adero.
zvikanzi vati havasimbinga if you don't know might have 2 houses in her name. Oh, I didn't know. Ndatonzwa nhasi. I didn't know. Ndazvinzwa nhasi. Zvikanzi nevamweyo zvakare, do you follow her that often or it's only you unovaisa palevel ravasiri nevamwe avo? Inga she always talk about it. Wani kuti kumelbourne vanoloja, kumelbourne vanoloja. Remember some time back vachotaura kufacebook kuti vakutsvaga imba, then later on come back vachiti ndawana iri bho kumelbourne. Ngati zvakanaka tinonge tichidzidza. Zvikanzi vataura chokwadi havo. Vamwe ndokuti there is nothing wrong with the building elsewhere besides kuZimbabwe. Vamwe vanga vachidero asi vanhu vanga vachiudzana zvikanzi munhu nemunhu ngaite zvaanoda nemari dzake, hakuna kuda kuudzira vamwe. Makatanga rini maZimbabwe kuudzira vanhu kuti lecturing kuti mari yako shandisa like this. Stop it vanhu avo. Zvikanzi ana Mpingodo inga you minted one ndokuti anga achida kuti chii uyu. Ko kana munhu asina intention yekudzoka kumba forever, how do you know? Zvikanzi naizvako iwe vanogwadziwa mai ava namunhu waMwari passion. Kusavakira kuzimu it doesn't mean kuti haakwanisi kuti kwaandovakira kwacho hapasi paground here. Vamwewo zvakake we don't know. Not everyone wants to invest in Zimbabwe. Vamwe avo vakadero saka nemaponzi anga akanyanya kuzara. Vamwe vakati yes watava point, vamwe vakati no musaudzirana kuzvikuita nemari dzavo. Vamwe vakati musiya vake kwaanoda. Vamwe vakati who told you kuti hana mainvestments achoniwa. Hatizivi. Zvikanzi diko chairo munhu mwandi yakurirwa javha. Vamwe vakati pakomutoanasiwosiya. Vamwe vakati tikuziva ndiani. Indine ndatakwira I don't know. Saka ndio zvananga nangwana nazvo mukati mevidhio yangu inoyo. Ndichadi chakubatai zvakare. I hope and I pray kuti munhu waMwari Java is okay after this Sunday atabai. I just feel like yesterday was just a day ravanga vachingokandwa zvimamissues. Vakambodzama kudzosera pabva vazoona ndifunga kuti it's not even worth it here kuda. Handizivi kuda vachadzosera kuda vadzosere asi I just wish kuti I hope kuti he's okay. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti 2 in 1 yanga zvakanyanya zuro zvazvo. Ndo zvandokwanisa kutaura ipapo.